Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo nemurume uyo akashayikirwa nevakadzi vanokwana ivo kuita vatatu. It was really scary because vose vakafa vaine nhumbu pakunozvara paya. So when I got married to him, I did not even know kuti this was the case, but munongoziva kuti mumhuri kunenge kuine vamwe vaya vachitomborinangana masecrets. There was one who told me kuti this was the case. Mukomana ndakavhunduka apo pandakazoziva kuti ndainge ndava nepamuviri ndichitanga kufunga kuti kana paine vamwe vakadzi vatatu vose vakashayika, then does it mean kuti as I was going to give birth, am I going to die as well? But nenyasha dzamwari ndakakwanisa kuzvara mwana wangu mukomana. Right now I'm really confused, ndokusaka ndazouyawo panapa ndikudawo help. Pese apa ndainge ndiri kuZimbabwe. Right now I am staying with my husband kunoku kwatiri kunyika yavatorwa yeSouth Africa muDurban. So my father-in-law was a wealthy businessman. Vakazoshayika zvavo ivo navamwene vose vakafa same day. Handida hangu kutaura zvakawanda, zvimwe kuda vamwe vanokwanisa kuzobatanidza nyaya vakaziva kuti ari kutaura ndiani. As for my husband, kana nguva chaiyo yekuti anga achiita zvesocial media, he's a busy man, haatomborinangana nguva yakadaro. So when they both passed away, that was when the businesses started to get affected. Vainge vatombori kunyangwe nemabhazi mamwe aitoenda kuna naZambia, mamwe achitouya kuno kuSouth Africa, but zvose zvakasvika pakuparara. Mabhazi vakatengesa, kunyangwe murume wainyatsokuona kuti munhu ane ropa remari, but kungobata mari iyoyo haina kana chainoshanda. So right now akazonditi yo kana usingadi kuti tirambe tichingoti tikabata mari iyoyo yobva yangonyangarika, tifanira kuti tinge tichienda kuMozambique. Ndikabva ndati kuMozambique kunoite yakabva ati kungonovandudza chivanhu chedu. Ndakazobvuma because it was also a road trip. Ndisu uyo tikabva kuDurban nemwana tikabva tazoenda kuMozambique. Tasvika kuMozambique kuya wanikwe tiri kutosvika pamba pen'anga. Even though he had given me a hint kuti tainge tichienda kunovandudza zvechivanhu, this was my first time. I did not even expect kuti this was what was going to happen. Mukomana tasvika paya ndopa akabva achizopinda iye mumatare nemwana wangu akachema mukomana but handina kubvumidzwa kuti ndinge ndichipindawo mumatare macho kuti ndinge ndichiona kuti zvii zvavainge vachiita pamwana. After that akabva achizobuda akabata kamwe ngahari akabva ati tava kutodzokera, and I was so tired. Ndokubva tadzoka kuno kuSouth Africa. Then kahari aka kakambogara mubedroom kwemazuva kutaura kudai handitombozivi kuti karipi. Zvino ndine hope dzandiri kurota achindikumbira kuti tinge tichienda kuMozambique, and very weird akabva azondikumbira zvekare kuti tofanira kuti tinge tichidzokera kuMozambique, but kuhope kwangu ndiri kurota my late mom vanouya kwandiri vobva vati usaenda iwo, kana ukasarudza kuenda zviri nani kuti unge uchienda nemurume wako, mwana siya, nekuti kana ukaenda nemwana ukangobvuma kuenda nemwana, mwana uyu hausi kuzodzoka naye nekuti vari kuda kumushandisa. Dzimwe nguva ndinorota ndichitoitisana naro naamai vangu ndichipikisana navo, but vanobva vanditi tarira uone kana ndikazotarisa kumberi kwacho kwandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda nemurume wangu, ndinozoona kunenge kuine makuva matatu uye zvekare kuine rimwe guva rinenge richiri fresh richangobva mukucherwa. Ndobva ndati ko makuva matatu awa ndeani? Vobva vati vakadzi vake. Ko iro guva nderaniko nhai mama? Vobva vati iwe kana kuti mwana wako. Kana wasarudza kuenda chienda wega, chisiya mwana usaenda naye. Ndanga ndisiri kuda hangu kuenda kuMozambique kwacho, but dambudziko riripo mukomana nderekuti kutaura kudai mumba hamutomborinangana chokubata, zvinhu zvakatongooma, hama dzadiwa. Handizive kana kuinewo vanokwanisa kumbondibatsira kungosesekedzawo kuti mwedzi unge uchikwanisa kupera, but still ndinozvibvunza kuti kana mwedzi wacho ukapera ndinozoita sei. So right now I am asking for help from any of your listeners
kune vanenge vaine maideas kuti situation yandakatarisana nayo iyi yekuti mumba hamuna kana chekubata, apa murume wako ari kukuudza kuti tiri kufanira kuti tinge tichienda kuMozambique kunovandudza zvechivanhu. Nhai ndoitawo sei? Ndiri kudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndava kungoona sekunge zvakafanana izvi, kuenda kana kusaenda. Ndambobatsirwa nehama, but naivo vasvika pakuneta. It's not easy kuti munobhadharirwa rent nanantsano, motengerwa chikafu, zvose. Right now vava kungochema-chemawo vachiti zvinhu zvakaoma. Please give me advice, mhuri yeZimbabwe. Iye ari kuti you are the one who is holding my destiny. Komakuva awa handiri kurakidzwa kuhope naamai vangu, iniwo handizoendewo here 6 feet underground. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nai vahanzvadzi, ko ava vatatu ava vose vakafa, munoti vainge vasingadi kurarama here? Vainge vasingadi here kuraramawo upenyu hwakanaka? So you need to think about it. What is so special about you that is different from those women that died? It is far much better that you walk away. Kunyange mukatsvaka inyu basa, kunyange mukashanda samaid, muchizvichengetera mwana wenyu. Ava neurombwa hwavo kasiyana nazvo. Ivo kana vachida kuzvigadzirisa ngavadzifambire nyaya dzacho vari vega nedzinza ravo. Imimi siyanai nazvo, because muri mutorwa, munokwanisa kungoshandiswawo semashandisirwo avo akaita vamwe vakadzi vatatu. You never know, dai kwanga kuri kunzi maikwanisa kuzowana mukana wekuti munogara navo pasi mava kuvabvunzawo mimwe mibvunzo, zvimwe kuda vaikwanisa kukuudza iwo chokwadi. Maybe vakangokumbirwawo saizvozvo kuti shamwari, hande kuMozambique tinovandudza chivanhu chedu. Munhu osvika kuya woitiswa mhiko dzinozomuuraya iye 3 times, vakadzi vachifa during childbirth. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi, sorry to write to you this late, but it is because ndapererwa. This is not a confession but a cry for help. I am a lady in her late 20s and ndaneta life. Hapana chiri kufamba. I grew up in a family inonamatiwa, and I myself, I am a very prayerful person, or let me say I used to be prayerful. Izvezvi ndezve pano neapo. My main challenge iri kuma relationship anongopera zvisinganzwisisiki nemabasa acho, and it seems as if it is a cycle. So I was approached by someone from my church akati, wadii kumbofamba, ona makore afamba and you are not married. Ivo ndevaya vakaroorwa at 21 veduwe. Ndafamba ndaneta but still chachinja hapana. My main challenge iri pakuti ndikanobetserwa ndinogona kuti after a day or 2 ndichienda kumunhu uyu ndogona kurota hope, being discouraged kushandisa zvinhu zviya. Just to name 3 recent incidents. Kumwe kwatakaenda ndakanzi 3 days ndichidirwa magate, then afterwards ndozogezeswa nemishonga kubvisa mhepo yechikwambo. Then ndiri paday 1 sekuru vaya ndokubva vachizoti kwandiri, ndava kumbotora matare ako amunenge muchikuzana nemabhururu ako veduwe. Musi uyu handina kurara. I was just turning pabed and was restless. Apa ini zvekurota ndo zvangu kubva ndiri grade 2 chaiko. Ndaitoudza vanhu kumba kana muroya apinda ndaizviona kuhope, asi sekuru vaida zvekutodzima hope dzangu. Second day ndakanodirwa makate aya usiku ndichirara ndokurota ndichinzi nerimwe voice, usadzokera ko usagezwa nemushonga kuhope uku. Ndikarakidzwa mishonga iya ichitanga iri mishoma ichizowedzera. Pandakamuka ndakabva ndati handichadzokereko futi. Ndokubva bhururu wangu uya wekuchechi andiratidza pamwe futi dzanangudzo ndokupiwa zvakanaka. Handei pakundiso paya ndikanzi mafuta eshumba, pindu muchai, hameno spelling. Kana kuri kunzi ndagona spelling yacho, madhula zita varoyi netokolochi salt. Ndakazoti ndadzoka kumba paya pandainge ndarara kwava kurota mumwe mukadzi aita seanoshandira baba vaya avo vainge vandipa zvekushandisa. Kwava kuti mafuta eshumba haaiti. Ndirini ndaisatenga hangu nekuti anowanzo kuita kuti unge uchizotyiwa. Ndokubva hope dziya dzapera dzakadaro. Now handichazivi kuti hope dzandorota pese pandinoda
kubatsirwa dzine umwari here kana kuti imhepo isingadi kuti ndinge ndichikundiswa. Veduwe, ndibatsireiwo, ndava kudawo kuvaka imba inonzi yangu nekubatawo mari inoita zvezvinhu nekuenda kubasa kunamata. Takanamata veduwe zvekuvata mumasango tichiita maEaster fasting and kumwe ndotoudzwa kuti ndaifanira kunge ndakaroorwa ndiine 24, izvezvi ndava kutonanavira 30. Relationship chaiyo handina. Vamwe vari kuti, well, say check your character. Veduwe, I have done that. Most of my exes atina bad blood and vanotondiudza kuti wangu, there is nothing wrong with you, utori every man's dream wife. Ameno, chii chakaitika? Kubasa ndinoti ndikasaina 1 year contract but month rechi7 zvinongonzi kambani yava kuremerwa, chimboenda kumba, ndaneta inini. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa anzi zvimwe kuda ndine mhepo yechikwambo, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vanhu vane utsinye yakomana. Izvezvi vanzvadzi vedu ava vanenge vakaganyirwa zvimwe kuda nomumwe weukama, vachitori kana mwana mudiki vobva vanzi uyu haangambofi akaroorwa uyu no matter what. Asi let us try to assist in the comment section. So kune vanzvadzi vedu vamwe vaya avo vaitaura nyaya yavo yekugana, vari kuti ivo handichazivi kuti ndoita sei. Pane umwe mucomment section uyo akati kwandiri, ko wadii wamubira murungu wako uyu? Saka ndikudawo kuziva kubva kwamuri mukomanashi kuti zvinoita here kuti munhu uyu ndinge ndichimubira sei zvakanyorwa neumwe mucomment section. What am I supposed to do? Please ngativabatsireiwo, ngatizame kuti tinge tichitaura navo zvekare nevamwe vaya vane confession iya yandakaverenga vaiti munhu wandinoshandira uye zvekare I think akavatora kubva kuZimbabwe kuti anga achizovaita mukadzi wavo. Anoita mashiripiti, anobatsira vanhu achiita zvemashiripiti zvefake. And I'm still in that desperate situation kunoku kuSouth Africa. Ndina kana munhu kana umwe zvake wandinotomboziva, saka help me, ndoda kungodzokera hangu kumusha if it is possible. Let us try to assist her as well in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Zvimwe zvacho zvinotyisa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ininiwo mukomanashi, I was born into a family of prophets. Handidi hangu kutaura nemazita, but in our family there are a lot of pastors. But kutaura chokwadi mukoma, after each and every 3 years tinotoenda kune imwe ng'anga iyi iri kuZambia. Kana taenda kung'anga ikoko tinobva tatonopira midzimu yekwedu because isusu madzisekuru edu akabvawo kuZambia ikoko, saka ndokutori nedzinza redu. Kunamata hedu tinonamata but chakabata dzinza redu chivanhu. Asi mukoma, chiri kundirwadza manje ndechekuti vanhu muchurch, of course you can see as if they are progressing in life, kuti munhu anofamba nemotikari, munhu anenge akachipfekawo hembe dzakanaka, munhu achigarawo pakanaka, obvaita sekunge ari kurarama upenyu kunenge huri nani. But each and every time pavanenge vachipa mari muchurch medu umu, vanenge vachitotenda yedu midzimu, tichiwedzera kukomborerwa. Kazhinji zvinozoitika mukuzonokura, vana vako vaunozvara iwewe ndivo vanenge vava kunetswa nemidzimu yekwako because inenge yava kuzovafuratira. Iwewe yako inokwanisa kusakufuratira because unenge uchiri wakachengetwa kuburikidza nekuti vabereki vako dzimwe nguva vaimboitawo vachikanda bute pasi, but sezvo iwewe unenge usina kana kumbogara wakazviita kana kuti unenge watendeuka wobva wasarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiifuratira, iyo haikufuratiri nekuti painenge yakatodzoka panyika inouya kuzokuchengeta no matter what. Dambudziko nderekuti the next generation, vana ivavo vanozokura vachitevererwa nemhepo because chandakazodzidza ndechekuti pose patinoendako kuZambia tichinonoita mutambo wedu ndo patinenge tichidzinga mamwe mashavi
aya avanoti mbereka, dzinza roga roga rinenge riine mhepo dzakadaro. Saka muchechi medu muzere mbereka dzacho idzodzo dzinenge dzoteverawo avo vanenge vakafuratirwa nemidzimu yavo, vachizotanga kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Ende pose apo paunoramba uchiunza mari yako kuchechi, izvi zvinenge zvichitosimbisawo yeduwo midzimu, tichiwedzera kuropafadzwa nekukomborerwa. Titori nenguva yekuti mari inenge yabviswa umwe mwedzi, mari iyoyo inoiswa pasaidi, kwobva kwachizotengwa bhuru. Bhuru iri rinoti kana ratengwa tinorichengeta for 3 years ririko kuZambia ikoko. Rinofanira kuita reblack rakanyatsokusvika rakanaka, rochengetwa kune rimwe prazi revamwe sekuru vedu vekuzambia kumapadhok avo. Rinenge richigara riri 1. Ende bhuru iri kana tozoita mutambo wedu sedzinza, ndiro racho ratinozopira richimwaiwa doro nekunwiswa doro kuvadzimu vedu. Mukoma, kana iri senhamo mudzinza medu, hatingazivi chinonzi nhamo, nekuti tinenge tichitandira mweya yose yakashata kune vanhu vekuchechi. Mukoma nashe, ndiyo confession yangu yandiinayo mumhuri nyaya iyi. Vakuru havatombodi kunzwa ichitaurwa nezvayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinotyisa naimi, hanzi titori a certain month, mari dzose dzinenge dzaunzwa muchechi tinotora mari iyoyo kwava kunotenga bhuru. Bhuru iri rinozogara kuplot, hanzi ikoko kuplot kuZambia for hanzi 3 years ndizvozvo, I'm not sure. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world, but we are in the generation where everything is being brought to light, because fungai kuti zvinhu izvi maybe zvava nemakore zvichingoitika. So we should consider ourselves a lucky generation, because kana mukaona zvinhu zviri kuitika kana munyika, everything is being exposed. Strange things indeed they do happen in this world. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary, so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.